Say no to coronavirus. How you do it? Body bang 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 bang. Well. Tell her. Bachelor's Republic. Kilo base. Yo mene. Ndakugara ndatorova mahips ndandigoti nokupaiwo matips vamwe vedu vari kuwanza machips ona malips ukararama 2 weeks uchivaudza don't get me vex handina corona hazi mawex chirwere chingoriwo nematricks let's fix corona virus corona virus corona virus chirwere chanetsa chirwere checoronavirus chirwere chiri kunetsa mazuva ano saka ndati munosungirwa kunge musingaungane munzvimbo dzakawanda kana kuzomhoresana nekuti aiwa mukaita izvozvo tingapera nechirwere ichi. Aiwa tinotenda siyabonga tatenda wasandisana. Thank you. Because we know hatichatomhoresana nemaoko kwakadi distance uri ikoko nyangwe ukati vofayira ndezvekwako chero wageza mavoko kwao inguva yevhairasi inguva yejairasi boronga korona yaboronga madiri hamubvumidzwe kumira muri 100 wanzwa here treti dziyo iyi yataura straight inguva yevhairasi korona